Tinokuchingamidzai pachirongwa The Verdict is Yours chamunounzirwa neSlyMedia TV. Zita ndinonzirwa Bhadhara. Mumasvondo apfuura takaenda kwa Headman Nyachuru uko kune nyaya yemudzimai ari kuramba kubhadhara chikwereti chezvipfeko zvemukati. Ngatipindei munyaya tinzwe zvizere. Moyana akatora mabra musi wa 3 November. Musi uyu ndaitotengesa nekeshi. Asi kuzobvuma kumukweretesa inyaya yekuti papa namai makuru vakati aiwa mupe yake mabra anotoita zvinhu kuflipa chesongo anobhadha ndobva ndamupa mabra aya. Ndikati mari musi wa 25 November. Ndakatanga ndichimirira zuva kuti risvike. 25 November akasvika mari haina kuuya. Tikasvika kusvika muna December mari haina kuuya. Moyana ndichimuendera kwaimboshanda kuPetersmore achibika machips. Ndichimutoba tishonanzi ndakamirira kupiwa mari nemurungu wangu wandinoenda seiwa ndinoshandira Saturday. Moyana uya ndikasema ndipa mari. Then nguva ichifamba kudaro ndobva ndasvika pandaida kuenda kuNorton kuholiday yeChristmas musi wa 23 December. Ndikadzokera futi paPetersmore ndikanoti Moyana mari ndichida kubvunza. Ndikasvika vanhu vakati Moyana achashandire pamuri mutsvaga pachitori. Ndakasvika paina sisi rake. Sisi rake vakati Moyana ari kumba. Vakafona vakafonera mai vacho vachida kutanga vanzwa kuti Moyana ari kweyo. Zvikanzi Moyana ari ndobva ndadirectiwa ndichibva ndaenda pamba ikoko. Ndobva ndanosvikomuona Moyana pana mai vake. Ndikati ndaringa chii mari yangu yemabra. Akataura kuti mari chii haana mari. Ndikasiyazvo ndandaona kuti mari yangu yakutonetsa kuti ibudi yangu ya23 December. Ndikachiti Moyana chindidzosera mabra andakaita sei andakakutengesera nditangidze zvangu kutsvaga makastoma ndimatengese kuti ndaiona kune zvakunetsa. Moyana akati nini handigari panapa pamawiri ndinogara kuno kwandinogara. Ndikati handei kana kuriko kune mabra. Takaenda Moyana akapinda mumba macho maakapinda paita anogara. Akatora nguva kuti abude zvekuma 15 minutes ndofunga pamwe itsvaga angu handizivi. Moyana akauya nemabratu. Mabra aya anga asiri iwo andakamutengesera. Ndikamuti Moyana aya asiriwo mabra angu. Akanditi aiwa ndiwo andikaita sei andikakutengesera. Ndikatomuchikopi mabra rerenta pariko. Akanditi adzi ndakapa munin'ina wangu. Ndikati Moyana chii inini ndakuda kuenda kuholiday. Zvakutonetsa nekuti aya mabra asangu. Chindizonditumira mari iyoyo paEco Cash. Unongotumira ingori 6 iyoyo sawana hapo chaunowedzera kosi mari yangu ingori $6. Zvikanzi aiwa ndinoita sei nokutumira. Ndakaenda kunotorikwe ndakangotarisira mari. Ndikasvika pakudzoka zvekare muna January. Ndikati Moyana mari yangu. Zvikanzi achi mari handisati ndanayo. Chikuramba ndichikubvunza Moyana mari yangu. Mumwe sakati hanzi ndiri kuchipatara mari yenyu tinenge ndichikupai kuma4. Ndikamirira kuma4 kuya hapana chakabuda. Mumwe sakati hanzi ndichamboenda kwanhamburu hapana chakabuda. Zvese izvozvo ndikuchengeta. Ndobva ndasvika zvekare pamoti Moyana mari yangu. Akazonditi mari yenyu tinokupai. Musi wacho waakataura kuti anondipa ndomusi wapedzera kupiwa fertilizer. Ndobva ndatoenda ndina mai moko kwaari ndikati Moyana haufa mari mai moko machitomubvunza. Zvikanzi muri kundibvunza mari zuva ratiradoka. Zuva ratiradoka here zvamuri kundibvunza mari yenyu. Ndobva tangobva ipapo. Handizoziva hangu kuti Moyana akaenda kuna mai moko kwachona akanoti chii. But akazondibhipa Moyana. Ndichibva ndazofona inini Moyana akandudza mashoko ekuti handigoni kana kuzvitaura asi zviri mazvo nazvo namufoni maitira chaakandida zvokutoti akatondithreatina ipapo Moyana. Kubva ipapo Moyana ndandisakwanisa kumubvunza chikwereti. Ndanda kutomutya kuti pamwe ndikatomubvunza futi anogona kundirova kana kudii nekuda kwezvaakandudza pafoni. Ndichibva ndazomufonera ndikati Moyana inini chii yangongori musi weMonday. Ndikati Moyana tikasvika Saturday usati wandipa mari yangu. Inini nyaya ndakuendesa kwamama. Aiwa Saturday akasvika akati alright. Saturday ikasvika mari haina kuuya. Wednesday tikabata mari haina kuuya. Friday ikasvika mari haina kuuya. Ndichibva ndazouya kuno musi weSaturday. Asi chakanyangondirwadza nyongoti $6 matauriro aita Moyana. Ndaisamboramba dai akanditi amaikupa mari yenyu iyi. Ndaifungidzira kuti musi wakati ndinoiwana wandakakuudzai. But ndakaishayiwawo nezvakadai chimbobatai kana $1 ndaikwanisa kuzvinzwisisa. Asi haanongobvira akataura neni zvakanaka. Musi wakataura neni zvakanaka, musi waakatora mabra pamwe pese apa ndiri kunyema papasina kuwirirana. Todzokera pamwe
Moyana. Nyaya yekutaura imvuma ihungu here kana kuti kwete handisikuda kuti upenduro unoda kungobvuma kana kuti kuramba kwete hungu munhu andinoda pamuti avewo tiudzo zvakakutadzisa iwo kuti uzopuwa ava mari kuzosvikira nhasuno kudai chii chakuti chichiitika but munhu wacho handauzoiti munhu kushandira wacho achanetsa kundipa mari yako nanhasi mari yacho haasati handipa saka enda ikoramba ndivaextendera madays nemaererano andaiudzwawo nemunhu wandaishandira kuti ndinokupa musi wakati inoya musi wakati ngoya musi wakati ndikupa musi wakati achiramba achivedzera mazuva saka mari yacho handisati ndakwanisa kutendeka asi ndinoa tiri kuzwa kuti wakaziviwa wakutaura hafu nemunhu kunyanya mutwa kukwerekesa sei vakanga vakuzosvika kuiva narafu takatadzira ikupindura zvakanakawo inini rafu handakupindura rafu chakaitika ndechekuti pandakatoti ndakavati pindure vakanditi maimoko ndo vakafona vakanditi maikupa vauya kuno vangu vachitopopota vati pandakakupa mabra ini maikomoko ndima muripo makati mupe hanetse kubhadhara saka vatoya kunongo vachita zvekupopota vanopopotera inini sei vari kuona inini ndine mari yavo imi mamuna mhosva ive maikupa vacho vatombofona vakati maimoko ndakutoikana ndichienda kudare mese makutoenda kupi kudare namaimoko ndikati aiwa imi kana muchienda kudare munoendesa inini ndine mari yenyu maimoko varipo zvavo pakungoti vakakumbura kuti mupei hanetse asi mukati memari iyi havamo ini ndinokupai mari yenyu zvokuvatuka handina hakuvatuka yanga mari wakanga watora nguva yakadii usina kubhadhara pani pawanga wataura kubhadhara ulifanira kubhadhara rii saka pa$6 zvakambindizera nadhora zvazomishaya mari mupfungwa mako wanga unichidi kubhadhara mari here kana kuti kushaya kubhadhara mari ndaida kubhadhara ikonanasi ndoda kubhadhara asi zvinhu zvazozvazozvazoti umei kusvika musi wati kusvika kuti ndiwane mari yako isati vasvika zvinhu zvazvakandivunda saka uchitarisa zviwane mari ndoiwana musi wa6 asi anenge ari manheru aunaiauya nemuchana asi ndida kuti ndiitaurika $6 zvewakakwirwa apavira macost izvinhu zvikiri nyaya yanongokura haisi nyaya yekuti maifanira kusvika pamasvika ikuda kwe$6 zvinokatasa nhasi tiri muna machi inimutaura muna mei $6 zvipakunozoiaa ndikutaura zvemataura ndikutaura mei mari iyi yanovhemba izvozvo zvinoratidza $6 yakanyanyisa unouya kuzosungirwa nyaya yekudarwazvomuvisa ivari mari yamaifanira kuzoa imari ndizvonoti awandisa iya hatingambopedza nguva yatingeitaurekuti nhau dzinouya kudare vamwe ndisinotozviitisa kuti dziuye kudare imari shoma chaidzo kuti wainge wakakwanisa kuti uwane rimwe basa raunoita kana kuti ubhadhare mari ivava but amai ava vakakumbuka nazvo pakuudza kwavaiita mari yavo vachinzwa zvimwe zvavaipindura kwavari saka ndozvakazovapa chipo pavakazotora danho kuti vauye kudare saka kudare dhora chairo rinokuudza kudare
imariyo. Saka isu zvatakuita ndezvekuti amai ava na $6 yavo 1 maexpenses enyama ichi idani $25. $31. Plus 25 $31. You are not $20. Saka mono tayari $51. Hatutokona. Saka that's date ichi na 16. That's 16. Right. Saka takwenda April, right? You want to 6 April, right? Huh? 7 April. Do pakuya by date. Amaiti uro le zvinowanika. Saka mari yavo kuti yakuzeya 51 yekufanira kubva kwayo. Musi wa7 ndinokumbisa isere kuti kusaita kuti nyaya izosvika paukuru. Danho rinogona kuzotorwa pamusoro pemari iyoyo rinozokudhurira futi zvakanyanya. Hazvishamise nyaya diki zvosvika kuma$200. Saka tsvagai mari iyoyo mubhadha yapedza. Wanyanya